Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa. Mukadzi uyo wandiri kudanana naye iye anogara upamba ipapo apo pandinogara. Iye ane makore 37, iye mukuru negore kumurume wake, saka ndingangoti ndakangoda kungoenzana pamhumu nemurume wake. Saka kuti ndinge ndichizotanga kudanana nemukadzi uyu, zvakaitika ndezvekudai. Mukadzi uyu aiti kana akanetsana nemurume wake aibva azotaura neni, inini ndichimupawo makanseling. Kudzamara mukoma nashi tazotanga kudanana. Saka mukunodanana kuya mukadzi uyu zvaakazoita ndezvekuti akabva anditi saka tichaita sei, because murume wake aingogara ari teki naye. Ndokubva ndazomuti plani yatingaita ndeyekuti iwewe ndinowanzokuona uchimboenda kunoshanyira sisi vako. Is there anything that we can do, like a plan yatinokwanisa kuita kuti sisi vako vange vachizombokukavhira magap? Akambotanga acharamba akati relationship iyi handidi kuti inge ichizozivikanwa kana nane zvake, ndinoda kuti ingoramba iri secret. But sevanhu vekuti tainge tanyanyisa kuchivana, akazondiudza one day kuti handichagoni kana kurara handichagoni. I am so crazy. Ndiri kungo imagine kuti the first day raticharara tose what is going to happen. Ndokubva ndamuvimbisa kuti kuchaitika mafireworks musi watichazosangana pabonde. Iye akabva ati it is fine, ndava kutaura nasisi vangu, but please usazondirasisa. So akabva azotaura nasisi vake about me. Ndokubva audza sisi vake kuti iye ainge ava kudanana neni. Sisi vacho vakambotanga vari against the idea, vakazobvuma zvavo mushure mekunge ndazotanga kumuitirawo zvinhu. Ndaiti let's say kana iri month end paya pandinenge ndawana mari yangu, ndaibva ndazomupa mari yangu yose iya yepay, then iye ndiye aibva azondirongera kuti iyi ndiye rent, iyi ndiye chakati. Saka sisi vacho pavakazviona kuti this is what I was doing, nekadhi rangu ainge achitogara naro, then ndakazovhura rimwewo, but iye anogara nethe main card. Zvose izvi murume wacho haazvizivi. Then sisi vacho right now she is supporting our relationship. Vanongondisimbisawo vachingonditi bamunini kana munin'ina wangu muchimuda munokwanisa kutomumirirawo kwemakore kusvikawo paanenge aona kuti zvemarriage yake haachadi, then munozokwanisa kuzova mose. So right now mukoma ndo pandimire ipapo. Inini nemukadzi uyu tiri kurongana zvekuti tiri kufanira kuti tinge tichizova mukadzi nemurume. Iye ari kuda kundizvarira, but as for now ndanga ndambomuti chimbomira, because handidi kuti ange achizoita nhumbu yangu apa ari pane umwe murume. So I am asking for advice kuti izvo zvaakandiudza zvekuti ari kufunga kuti ange achibviswa jadheo rake raainaro timbozama kuita mwana, zvinoita here? Ndogara ndamumitisa here mukadzi uyu kana kuti ndombomira? Ende zvekare iye akabva arakidza kuboekana nazvo, akabva ati pacho pauchazoda kuti ndinge ndichikuzvarira manje ndichazoramba kukuzvarira. So I don't know kuti zvinorevei. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondibvunzirawo kune vamwe vanhukadzi kuti izvi zvaari kuda kundiitira zvinoita here, plus iyo yaakazondipa threat yekuti manje paunenge wava kuda kuti ndinge ndichikuzvarira ndichabva ndazoramba. Kuti does she mean it, kana kuti kungotaura kwemunhu akatsamwa? So mukoma takati tawirirana nasisi vacho ivo ndivo vanototamba front paya paanenge audza murume kuti ari kuenda kunoona sisi vake. Anobva atoenda ikoko zvechokwadi, but anozorova zvake U10. Inini sometimes ndinotoenda mutown, ndobva ndanosangana naye, tobva tazoita zvekuhaya zvimamota zvezvimataxi, then tobva tazodzoka zvedu kumba. Most of the times tinokwanisa kutodzoka kumba kunyange kuma10 kana kuti pakati pawo usiku vanhu vose varara, tobva tazopinda zvedu mumba totanga kuenjoya love. Apa iye murume wake nemwana wake vanenge vatori next door, because tiri next door. Zvinhu izvi zvatiri kuita mukoma handizivi kuti zvichazoguma nepi. Ndinoziva kuti zvine njodzi mukati, but mukadzi uyu ari kundiitira, anondinakira, munhu wekuti kana kumufira ndava kunzwa kuti kana kumufira ndinokwanisa kumufira. I can't resist here.
ndiri munhu wekutiwo ndainge ndakazviudza kuti for now I just want to put a pause on relationships, but mukadzi uyu akabva angopinda mulife mangu ndisina kana kumbogara ndatarisira. Kubva zvatakatanga kudanana mukoma, hapana kana zuva randingati akambondidisrespecta. Munhu wekuti chose chaanondiitira anogara achindipfugamira. Saka zvinhu zvose izvi zvaanoita zvinobva zvanyorovedza mwoyo wangu kuti ndinge ndichitoona kuti ya uyu mukadzi chaiye anoziva zvaanoita. Amene kuti murume wacho sei asingakwanisi kurealiza kuti ane ngirozi yake yaanogara nayo mumba, ngirozi yekuti anytime anokwanisa kuzoitorerwa neni. Please just advise me. Any advice is okay that you give me. Vanotuka zvenyu, but hamusi kuziva zvandiri kupiwa naye mukadzi uyu, ndokusaka muchizomhanyira henyu kundituka. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vanotuka zvenyu asi hamusi kuziva izvo zvandiri kupiwa, ndokusaka muchizomhanyirira kundituka. Ameno kuti mukoma vedu ava vari kunyatsokupiwa chii chaizvo navahanzvadzi vedu. But hanzi advice yandiri kudawo ndiye kungoti ndoita sei, ndobvuma here kuti tinge tichiita mwana for now, because ndanga ndichida kuti tinge tichizoita mwana mushure mekunge inini naye tava kugara tose. But iye akabva atsamwa akati pacho paunenge wava kumuda mwana you would find out kuti inini handichamudi. Zvakangoma hazvo vedu wetu. Vanhu vari kuita kutsikisa chaidzo dzinokunda ngoma kurira. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa. Inini ndiri kuraramawo ndiri munyika yevatorwa. Muno munyika yevatorwa mandiri kuraramira ndiri kushandawo semusikana webasa. Ende mukoma ndine nyaya yanguwo iyo yandiri kuda kuti munge muchizoshare nevateereri venyu. So mukoma, panguva iyo yandakaita zvinhu izvi zvakashatisisa, panguva yacho iyoyo handingazvishori nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki, ndainge ndisati ndanyatsokumachuwa, ndainge ndichiri nepfungwa dzeuhwanana hudiki. At that time zvinhu izvi zvichizoitika ndainge ndiine 23 years panguva yacho iyoyo. Ndo panguva yekuti baba vangu vakabva vashayika. Ivo baba vangu vachinosvika mukunoshaika vakashayika nedzimwe nzira dzekuti dzainge dzisinganzwisisiki. So coffin rababa rakati risati rapinda mukitchen, ivo vatete vakabva vati ndiri kukumbirawo mwana wehanzvadzi yangu kuti undiitire chakati nechakati. Sezvo vainge vandivimbisa mari, ndakabva ndati it is fine, ndokubva ndazobvuma mukoma. Saka vatete vangu ava vakabva vati zama kuti unge uchiita zvinhu izvi, ende kana uchizviita usazoratidza vanhu kuti ndo zvauri kuita. Mukomanashi, nyaya yacho ndingangoti yakatangira kubva apo pandainge ndichiri kuchikoro chaiko kuhigh school. Ndingangoti ndiko kwakatangira bitterness yose iyi yakazokonzeresa kuti ndinge ndichizovatsika nditsike navatete vangu kunosvika mukufa. Then ndakati ndichiri kuhigh school kudaro ndaiva munhu wekuti ndaifarira vakomana. Mweya uyu mukoma wakangokaruka wangondibata just from nowhere. Zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge ndaenda kunoshanyira vatete vangu, ndikabva ndanogara navo kwemazuva mashomanana ipapo pandainge ndiri paholiday. Saka ndaiti kana ndikambonogara nagogo nasekuru ndobva ndazomboenda ndonogara navatete. But ndakazoti ndadzokera kuHarare ndipo pandakabva ndazofind out kuti ndainge ndava munhu uya wekuti ndainge ndava kusakwanisa kucontrola ma-emotions angu, like ma-feelings angu kuvanhurume. Ndainge ndava kusatombokwanisa kumacontrola. Ndaiti poga pandinenge ndinenge ndakaunganirwa nevakomana avo vandainge ndichidzidza navo. Ende nguva zhinji ndaizofind out kuti ndinenge ndichimanikidza vakomana ava kuti vange vachindibata mazamu kana kuti anyway on my body. Ndainzwa kuti kana vandibata vakomana ava ndaibva ndanzwa ndichifefeterwa ndichipindwa nezvimhepo. But vakomana ava vandainge ndichidzidza navo, sezvo navo vainge vachiri vadiki, vaizotadza like kuzoita izvo zvandainge ndichida kuti tinge tichiita bonde. Nekukura mukoma ndakazova bold enough ndokubva ndazoapproacha vamwe baba ava vainge vari muneighbor wedu. Isusu takangokura tichingoziva kuti baba vangu nemuvakidzani wedu uyu vainge vakavengana zvekuti kana kutarisana
zvekuti kunyangwe kutaudzana vainge vasingambotaudzani. Asi one day zvakati zvandibata mukoma ndichinzwa kuti panapa ndikuda kutorara nemunhurume. Ndokubva ndaenda panext door paya ndikabva ndavawana. Ndakati ndaenda panext door paya ndokubva ndavawana baba ava vari busy vakagara paveranda vachipolisha bhutsu dzavo. Ndokubva ndazotanga kutaura navo baba ava. Ndakati ndichitaura navo mukoma ndokubva ndagara ndakaita kuvagarira beya apa ndainge ndabva kumba ndisina kana kumbopfeka kana bhurugwa remukati, ndainge ndisina kana anything. Saka ivo vakabva vaona kuti mwana uyu andigarira beya. Ndokubva ndaramba ndakavatarisa ndichitowedzera kuvhura makumbo angu. Ivo baba ava vakabva vati pinda kamumba timborara tose. Then ndokubva ndabvuma ndikabva ndapinda mumba mavo tikabva tatanga kurara tose. Inini nababa ava ndakaramba ndongosangana navo pabonde. Then at the same time kuchechi uko mukoma ndainge ndiine umwe mukomana uyo airidza organ kupraise and worship wandainge ndichidanana naye. Kubva zvandainge ndakatesta kuti chinhu chinonzi munhurume chinonaka sei, ndakabva ndatanga zvekare kurara naye mukomana uyo ainge ari kupraise and worship. Saka ndichinorara naye zvekare ndichirara nevamwe varume handina kuzokwanisa kunzwisisa kuti nhumbu yacho yainge iri yani, but yainge isiri yemukomana uya wekuchurch, but simply because ndainge ndichimuda. Then ndakabva ndazoti nhumbu iyi yainge iri yake, but iye akabva aramba nekuti iye mukomana uyu ainge atori player aidanana nevasikana vakawandisisa. Saka mushure mekunge andiramba ndakabva ndarwadziwa mukoma zvekuti ndakabva ndazama kubvisa nhumbu, but nhumbu iya yakabva yaramba kubva. Nhumbu iyi yakati yaramba kubva kudaro ndakabva ndaudza sisi vangu because ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda ndichafa. Ndikabva ndati regedzai ndiudze sisi so that vazosara vachiudza vana mama nadhedi kuti izvi ndo zvakaitika, but sisi vakabva vazondi expose kuna mama nadhedi. One day takatoti tichitoona TV, then sisi ndopa vakabva vazoudza vabereki vedu kuti inini ndainge ndiine pamuviri zvekare ndainge ndatombozama kuti ndinge ndichibvisa pamuviri ipapo. Baba vangu semunhuwo ainge achinamata zvinhu izvi, zvinhu zvekuti zvakabva zvazovarwadza zvekare. Vakabva vanditsamwira vakabva vati iwewe uri kufanira kuti unge uchienda kumusha. Apa chokwadi ndainge ndaramba kuchiburitsa because ndakati kana ndikaudza baba kuti munhu akandimitisa ndinhingi, apa munhu wacho wandainge ndichifungidzira kuti ndiye akandimitisa ainge ari muvengi wababa vangu. Ndakabva ndaona kuti panokwanisa kuzoitika something that was bad. Saka ndakabva ndangokeepa that secret nekuda kwekuti I was just very young. I didn't understand kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvine maconsequences akaita sei. Baba vangu vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumusha kuna gogo. So baba vakabva vazonditora ndokubva vazonondisiya kumusha ndichigara nasekuru nagogo. Saka kumusha ikoko uko kwandainge ndava kugara ivo vatete vakati varambana nemurume wavo. This was like way before tichitori vadiki ndopa zvakaitika. Saka vakabva vazodzoka mumusha ndokubva vazopiwa pavo pekuti vange vachizovakira. Saka ivo vatete vainge vaine chi3 room chavo ende ndokwandaiwanzokufarira kuti ndinge ndichienda kunogara ikoko because inini navatete tainge tiri mabest friends chaiwo. Ndakabva kuHarare mukoma ndiine bitterness ende ndakati ndasvika kumusha vatete vakabva vatowedzera that bitterness mumwoyo mangu because vatete vainge vakavenga baba vangu. Saka vatete ava vakabva vazowana mukana wekuti vange vachidya neni semunhu ainge akatojaira kudanana nevarume vakawanda at the same time. Handina kuzosiyana neunhu hwangu ihwohwo, ndakaramba ndongodanana nevarume vakasiyana siyana. Umwe ndiye aiuya nechingwa, umwe aiuyawo nemukaka, umwe nechishuga. Vatete vakaramba vongondikurudzira vachiti ndaifanira kuti ndirambe ndichingodanana nevarume avo vandainge ndichidanana navo. Apa vainge vachingondipaka mashoko ainge akazara nepoison ekuti baba vako havakudi. Saka baba vangu ndakazovavenga, especially vatete pavakazondiudza kuti baba vangu vainge vaita mari ende ivo vanasisi vangu vainge vava kuenda kumacolleges. Ndakabva ndavenga baba vangu so much because inini ndainge ndigere kumusha apa ivo vanasisi vangu vainge vari kumacolleges apa vachidya mari dzababa vari voga kuHarare ikoko. Ndo mashoko andainge ndichiudzwa navatete vangu ende vamwe sisi vangu pavakazochata mukoma, that was the last nail in the coffin. Ndakabva ndanzwa ndichiblema baba vangu. Kunyange pamuchato ipapo mukoma ndakanzwa
sekunge I was not even invited, because vamwe vose vainge vatova vanhu vainge vava kutoonekera, but inini manje ndini ndainge ndichitongooneka kuti ndainge ndakasauka. And mukoma, soon after my sister's wedding, ivo baba vakabva vazotanga kurwara. Baba vakati varwara kudaro ndokubva vazoshayika, ndokubva vazounzwa kumusha. Ivo vatete ndipo pavakabva vazonditi ndinge ndichinoisa kamwe kasanzu ako kandainge ndinako. Vakati unongoenda wobva wanokawisidzira padhuze necoffin rababa vako, but vakabva vati ndoda kuti kasanzu aka kandakupa kasazoonekwa nevanhu. Kasanzu aka kainge kachitori nemashizha ainge achitori egreen, kaitorakidza kuti kainge katobva mukutemwa mumuti. Vakandipa kasanzu kaya, inini ndokubva ndapretenda sekunge ndainge ndichinyanya kurwadziwa nekufa uko kwainge kwaita baba vangu. Ndokubva ndatora kasanzu kaya mukoma, ndikabva ndangonomira paya, ndikabva ndakadonhedza. Hapana kana akambondiona mukoma. After that vanhu vose vakabva vazodzokera zvavo kudzimba dzavo, including my mom nemasiblings angu vakabva vadzokera. Inini vakabva vati ndimbosara zvishoma kumusha. Then one night ivo vatete vangu vakabva vazondimutsa, wainge uri usiku. Soon after tabva mukuviga baba vangu vakabva vati taifanira kuti tinge tichienda kuguva rababa vangu. Takaenda kuya mukoma, apa wainge uri usiku. Nguva yacho iyoyo mosquito yaitiita sei, yakatiruma mukoma, apa kwaipisa. Ndokubva taenda paya, hatina kana zvatakamboita, takangonogara padhuze nerinda rababa vangu. This was the first day. Then kwakati kwapera mazuva mashomanana, then ivo vatete vakabva vati vainge vachida kundipa imwe mari kana ndikabvuma kuti ndinge ndichizovabatsira zvekare. Ndakabva ndati it is fine. Vakabva vandipa $50 and kwandiri yainge iri mari yainge yakawandisisa. Ndokubva tazodzokera zvekare paguva rababa. Vakabva vati tiripo paguva rababa ipapo, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichitaura mazita anasisi vangu, ende ndaiti kana ndataura zita ndobva ndapfira mate pasi. Ndakaita zvose izvi mukoma kusvika ndapedza kudoma mazita emadzikoma angu ose nehanzvadzi dzangu. Then kubva ipapo ndakabva ndazotanga kurota. Ndainge ndava kurota masisters angu nemabrothers angu vachisafa, vachitambudzika zvisingaiti. Takati taita mhiko dzose idzi ndipo pandakabva ndazonzwa kuti sisi vangu vaya vekuchata vakati vachirwa nemurume wavo. Then murume wavo akabva azotora jagi iro rainge richiboila, rainge riine mvura yainge ichiboila, ndokubva azokanda jagi iroro achida kupisa sisi. Asi fortunate enough ivo sisi vakabva vazongozvivhara zvavo kufesi kwavo nepilo nekuda kwekuti vainge vakagara pasofa. Saka vakangotora cushion repapilo ndokubva vazvivhara kufesi kwavo. But nanhasi uno maoko avo ose awa anotooneka kuti munhu uyu akambotsva nemvura, akakwatuka. Saka kubva ipapo sisi nemurume wavo vakabva varambana. Kubva ipapo sisi vangu ava munhu wekuti vanotambudzika zvinonzwisa tsitsi, havana kana kuzombokwanisa kuzopinda murelationship inorasta. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika kuna elder brother wangu. Akatora umwe mukadzi, ndokubva mukadzi uya ati ainge aine pamuviri pabhudhi vangu. Then bhudhi ndokubva vazoona kuti vainge vachengeteswa mwana asiri wavo, zvikabva zvazoitika zvekare kune vamwe bhudhi vangu. So this thing has been happening for a very long time. Zvadaro mukoma ndipo pandakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno mukoma ndokubva ndazotanga kushanda. Yes, I know kuti ndinoshanda zvangu semusikana webasa, but ivo vana bhudhi vangu zvese nemasisters angu vanototarisirawo kubva kwandiri, ende ndinovacontrola. Apa ndinocontrola vanhu vane madiplomas, vanhu vakadzidza, but matamburiro acho avanoita vanotoita sekunge vanhu vasina kana kumbogara vaenda kana kuchikoro. Zvose zviya zvavainge vakarongerwa nababa zvakabva zvangopinda musango. Kana kuri kunzi tikatukana like paWhatsApp, ndinobva ndatoshandisa control iyoyo yekuti inini ndini ndinoita kuti munge muchirarama. Munhu wose anobva atanga kundikumbira ruregerero, ende kana ndikagara ndaudza munhu kuti iwewe hapana chandinokutumira pandichatumidzira vamwe, unobva waona munhu ava kundikumbira ruregerero. But dzimwe nguva ndinonzwa ndichirwadziwa nezvose izvo zvandakaitiswa navatete vangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Asi chinondinetsa ndechikuti panguva iyo munhu paanenge achiitiswa zvinhu zvakadai so hauvhunduki here.
here kana kuti pane zvimwe zvinenge zvichitongoitikawo zvekuti unenge uchitokontrolwa meno kuti tingati nemweya here nemweya yemadzinza kana kuti what will be going on because zvinhu zvinongovhundutsa so kunzi mukatiende kunogara paguva rababa vako mungonogara ipapo makati makati zii then the next time uzoenda paya obva kwazonzi taura mazita emasisters ako kana wataura zita obva wasvipa pasi kusvipa munhu kauku kwaunenge uchiita zvakangoma hazvo vedu uye asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section such a young woman zvakangoma hazvo vedu uye